Mudzimba. Zviri Mudzimba. Hello dear. Yeah, ndaudotobuda. Yeah. Akana niborasiki. I think I know the place. Yeah, ndokati $30 chete. Sakapo. Saka iwe, wait. Ndikatobatsirwa zvinobva zvatoita ipapa nditi. Alright. Okay. Alright, thanks. Regardient. Iribo. I'm ready for you. Let me take my bag. Swika hapo mzukuru. Right zangu mzukuru. Chemo chako ndichei? Sekuru inini murume wangu anenge ari kuita zvevamwe vakadzi. Saka ndatoya kutoti mundibatsire ndione kuti zvinhu zvacho zviri kufamba sei. Wakamubata here? Kwete sekuru, ndine kakungunzwa kuti kuda pamwe angaite mumwe mudzimai. Zvakanaka. Saka wakashinga here mzukuru? Zvokwadi sekuru. Pane zvese zvandichaita zvandichataura kwauri. Unozvigona here? Zvokwadi sekuru. Kuda kuti unwe mvura iyi mzukuru. Tanga wanwa mvura iyi mzukuru. No, stop it. This is wrong. Come on, Sasha. Kuzwakula wani. When can I see you again, my queen? I don't know, my king. You know what? I want to be with that person, next to you when you wake up, and that person when you sleep. I love you. Sununguka hapa mzukuru. Pane dambudziko rako rawataura iri. Wanga wafunga kuti munhu utimuite sei? Sekuru, munhu ishamwari yangu. Shuwanga ndidaro here ni sekuru. Chero zvamaita sekuru, chero zvamaita itai. Ndida kumupfidzisa sekuru. Angambondidaro ini sekuru. Saka tomuuraya here kana kuti tomupfidzisa kuti asazozviite se remangwana rako? Chero sekuru. Zvamunoona imimi zvinoita itai. Saka muzukuru, nyaya yandoda kuti uite pano ndeyekuti iwewe unofanira kurara nenyoka. Ewe sekuru. Kuti dambudziko rako ripere. Sekuru. Ndakatozvigadzira izvezvi. Ndazvigadzira sekuru. Ita sekudaro. Sasha uneshuwewe Sasha. Unizongwini. So what are we going to do for lunch today? I'm okay. That's one is that. Yeah. Want to eat?
Oh, you going to prepare lunch for me? Yeah, that's what I'm trying. Like for you? Yeah. Yeah, so you can go ahead and cook for me today. Yeah, I will. What? No, tell no. Stop it. I want to say something. I think whatever that was between us, let's go it quits. Uruteseka. Huh? And this time it's over. It's over. I also wanted to say the same thing. What? Are you serious? Go to your. I'm already there. What? Kim, come madzoka. Are you not supposed to end up with dinner manifestors? Go, what's wrong? Iki masufilabo. Gee. Zophela Simba. Alright. Chimbende norara, I'll come back and check on you. Please. Alright. Diana ngaenda boera kunotara mainini. Diana ngaenda Diana kwari kundifonera. Sione. Rovimba. Hello. Hello dear. Ndini mukadzi wayo wapa directions kwa sekuru. Esiro. Kuri bondro torova zvangu kawasheni kangu pana apa naiwe. Yeah, I want to ask you something. Yeah, pawakamboenda kwa sekuru pane zvakaitika here kwauri oro murume wako after wabve ikoko? Itoriko. Nganga yehanzi ndichamangwisa chai. Hanzi mai mwana inopedza masports mainhana. Ndakatoiwana nganga yemuWhatsApp group yandiri munhu wese ari kungopa macomments ari kuti haiwa sekuru vakaoma. Sekuru vakaoma. But ininika ndandisati ndaenda. Ndakamirira kuti iwewe ukaenda wozoyawo ndudza kuti zvakamira sei, but ndikuda kutoenda kozi hanzi nyaya dzacho vanodzifambira. Saka vakana wadzoka utongondiudzawo vasikana kuti zvakamira sei. Ndanga ndisati ndatoenda inini. Wow. All right. Thanks.
Bye. Ndiana ngaenda zvana ruvimba skati. Owera kunotora maini. Ndiana. Kochi. Fundisana na Sasha wenyiga. Sasha. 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 Sasha, in my house, in my bed. Get out. I said, get out of my house! Get out! Get out! Get out! Get out! You bastard! ndikuzinzwa ende zvikwakutokukumbirawo kuti mundinzwisise ndinzwisisewo panapo bhizinesi rakanga riri low and nekuda kwemalockdowns hapana patembo kuvhura kwawo saka mari dzedu ndosaka dziri kunetsa kuti dzibatanidze asi ndingati mari yenyu ndinokupai ndipewo time chete ndinokubhadharai mari yenyu ndikuziziva kuti paane mwedzi ndisati ndabhadhara imwe mari inofanira kunge ichiuya asi ndingokumbirawo dai mangondipo just 2 weeks ndiye ndagadzisa nyaya dzatina dzese dzaita kutokukumbirawo hazvifanira kunge zvichizoenda hazvona so far like that but ndikukumbirawo chete kuti mungotinzwisisawo business redu richango pick up. Alright. Unenge maita basa. Alright. Let's go. Mushi. Alright. Zufambazvo.
Hai tete nono. Muri sei? Tete uye kamumutsanzvadzi yenyu uri kuramba kumuka kuenda basa. Apa kune a very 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 important contract he's supposed to sign. Nanjiziva yangu kuti hamundifariri ende hamumbofa makada kundibatsira. Unopengere make him. Tau, wake up, Wanzwa. Une meeting izvezvi kubasa and you're still sleeping. What's wrong with you? Wati kuenda ku meeting kwacho ndichita zvima meeting. Ndakuze ndimbondisiya. Ona. Wait, I lack. Never talk about what I stupid! Let me tell you that Yeso, Tauchi. Ndibatsira unomu. Kuchi chaitika? Iwe, Ndechi. Fuga. Mike, what is going on? Tau, ungoramba wakaita unge mudzima wakangonyarira chii? Ane ngozi mukadzi uyu. Ungada kundiuraya panapo. Mike, chi? Ungada kundiuraya panapo. Mike, what happened? Bvunza chianzvadzi chako ichi. Ada kundigira chirwere pamba pangu inini. Chandisamvera ndambotsvaga. No way. Tau. Taura. Anondiuraya uyu. Anondiuraya. Hanzi zvambodiko, right? Zvambodiko kuti muzosvike apa pachichamboitika. So zvoita kuti zviro zvasvika apa kudai pakupisana. Huh? Alright, ko iwe ude wamuuraya. Huh? Chino nochinja chindu kuchipatara. Chibva waenda usadzoke Tau. Usadzoke. Sadaro. Aiwa. Ndoshino musikwedza kuti agare pamba panapa mwana shandira mhuri yangu. Ndikuzvinzwa. Mike. Dzikama muroro wangu. Alright. Ndazvinzwa, watsamwiswa, akubhowa. Ndazvizwa. Asi kudai wanga wamuuraya. Wochienda kujeri. Ana ako urumbo afunga apa. Urumbo afunga here. Tete taidaro zvaisvika. Inini handite shame murume wangu neumwe munhu inini. Mukupanzwisisa? Alright, ndazvinzwa, haukwanisi kuita shame. It's okay. Kana usingakwanisi kuita shame kungomove out. Why don't you divorce him? Huh? Pane kuzvigadzirira ngozi. Kuzvicherera guva wega. Wobva woenda kujeriko. Alright. Iyo vhasira chiroro mwe mukadzi. Chawagona hapana jeri rebhindura. Uri kupafunga. It's so sad what we women do. Nekuda kwehasha. Wanoko kana mboisa mpicture baba kuti alright ndikaita zvinhu zviri stupid izvi zvinozodini mangwana. Tete. Imimi kamusati mambozvitwa. You don't know how it feels. Ngozvinzwisisa. Kana afunga zvechifambi chake Tau, ngaabve pamba pangu. Anogara nepambi yake. Ndikuzvinzwa asi kupopotedzana hakuna zvakunobatsira. It's better to sit down and talk like adults. Huh? Pane kuita mhirizhonga mba kudai so. Okay, dai vana varipo iko pachikwa muri. Huh? Mom and dad fighting, really? Huh? Abve pano Tau wacho. Iwe Tau. Unotongona ndinozera mama wako sei wewe? Handinono.
Anyways, ndakunzwa murova. Ndazvinzwa. Asi ndakuenda kubasa. Anditi totaura kana ndadzoka ndizvo. Reality TV show. Chashota makamera. Ndatsva mai. Auda wete? Ndatsva. Asiwe chimonyezo nitaurira. Chii cheshe chamonyasa kuitika? Is it true zvaandiudza? Ichokwadi? Samuteereri mupengo. Ona angada kutondiuraya papa. Tau. I'm your sister. Pamwe uri zvikangano izvozvo. Nyatsonitaura, are you still in love with Sasha? Are you? No. Ngatimenda kuhospital first. Ndiri mupeni izvezvi. Tozotaura. Ayoenda kutadza. Uyo nemukadzi wako. Ani kwapoto. You don't look good. What's wrong? It's nothing. Oh, so that keep running my secrets, Manjewone. Now I've known you for a long time, and I'm saying you do not look good. What is wrong? It's nothing I can handle. Don't worry about it. I'm okay. Don't worry. Okay, if you say so. I was wondering, when was the last time you talked to Zimba? About a few days ago. And I was also wondering, what do you know about Simba exactly? Like, upenyu wake uri kufamba sei, koko kwarari koko besides working, what else is he doing? What is he up to? Of course, I know everything about Simba. He's my brother. What is he doing, huh? Why are you asking about Simba so much? And I would say that you should mind your own life. Oh, you did? Even if I knew of which I do, it doesn't mean that I'm going to tell you. I'm going to say Simba. All of a sudden, you want to not like Zara Simba. What is it? I don't say Simba. Wow. He did a lot of things. But what I can tell you is Simba disrespected me greatly. Simba shouted in the middle of the street. Pakati pema streets pachaunga. Pazere vanhu kuita pekudedzera kuti sidi mwana wangu, as if it was no big deal, as if it was something chisina nebasa rese. Now akadi kuuya akagara takagarisana pasa akataura kuti zvone unoona kuti chingoni sidi mwana wangu, something with respect, kwete kudedzera in the middle of the streets. And from that day I have no respect for that guy at all. Well, you own a Simba. You always a bad blood between you. I'm waiting on you. Motitange ndima watedzana. Munodzoka mandisa pakati. Ndondita sei. Chitombogara pasi tombotana nenyaya yedu. We can actually
start dealing like civilized grown-ups. Oh, so you are talking about peace talks, inclusive government. These are like grown men. Yes. Like what grown men should do. Yes, as simple as that. Oh, yeah, well, I'm gone. It's a tono, there's no famba say, no scabo bandit. I love you, bro. I love you more, brother. Tell me, why do you keep staring at that phone as if you're expecting someone to call? What news are you expecting? Well, maybe someone I want to GT. Ndakusendera mari kana ndakupa mari. Mari, Uda Mari, are you in trouble? Nah, not at all. If I was in trouble, you're the first one to know. Yeah, if you're in trouble, I better be the first one to know for your sake. You know what? Yeah. Hello, Sunny Bonani. Please don't forget to subscribe Zviri Mudzimba and also watch and like.